Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, please post for me makavigawo chitupa changu. Ndiri mukadzi ari kurarama ari munyika yevatorwa. So murume wangu anoshanda pane imwe restaurant. Ndokubva azonditsvakirawo basa pane imwe restaurant. Saka ndakabva ndazotanga kuwirirana neumwe mukadzi wandainge ndichingoti vatete because iye anoyera mutupo umwe chete nemurume wangu. Saka nekuda kwekuti ndainge ndava kunyengwa nemaregular customers, ndokubva ndatanga kusawirirana naye ndisingadi kuti iye anga achiziva kuti ndava kuhurira murume wangu. So one day tose takati tiri pasame shift, then I was busy kunetsana nechimwe chikomba changu chainge choti iwe ramba murume. Saka nekuda kwestress ndakabva ndazongonoisa foni yangu pachaja, ndokubva ndakanganwa kuloka foni iya. Iye ndokubva azobata foni yangu paya, akabva azoona machats ezvikomba zvangu. Iniwo same time ndokubva ndagaya kuti my phone, handina kuloka foni yangu. Ndokubva ndazomuwana manje akabata foni yangu, ndikabva ndamuti ko why wakabata foni yangu. Ndokubva akumbira ruregerero paya, but akabva andipa time to tell my husband. Ndokubva ndaramba kumuudza. Iye akabva azoudza murume wangu, but sezvo zvainge zvisina kana proof, ndakabva ndaramba. Ndakambonetsana naye, asi sevanhu vaishanda vose takazongotanga kutaudzana paya, but kwandiri this was nothing but just a fake friendship. Ndainge ndamuvenga nemoyo wangu wose. Ndakazoti ndaenda kuZim, ndokubva ndaudza vamwe gogo vangu nyaya iyi, vakabva vati that was just a small issue. Painge pachingodiwa bvudzi remurungu wangu wandainge ndichishandira, tsvina yembwa nebvudzi rake mukadzi uyu. Ndakabva ndazodzoka sezvo ndiri ini ndinoklina office yemurungu. Ndaiti kana murungu paya asipo, ndaitoita zvekutonhongeredza bvudzi pacheya yake murungu. Ndaiti kana ndapedza kudaro ndaibva ndazorichengeta. Ndakarichengeta bvudzi iri for almost 8 months. Then uyu wandakazogadzira uyu akazoti ava kuda kuenda kumba, ndokubva azoya kwandiri akabva anditi ndikuda kuti unge uchindiruka. Ndokubva ndazotanga kumuruka. Zvino ndakazoti pakumuruka paya ndokubva ndazochitora bvudzi rake ndikabva ndazoendawo kumusha. Ndakati ndaenda kumusha, then ini nagogo tikabva tazotora tsvina yembwa nagogo, ndokubva takanyanisa bvudzi remurungu nerake netsvina yembwa. Pandakazodzoka yainge yangova noise kubasa. Murungu ainge ava kusada kana kumuona mukadzi uyu, ndokubva azotodzingwa basa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me. Inini ndatova pamahwani chaiwo nekuda kwemujolo, and I don't know kuti ndoita sei. Saka ndinoda kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Nyaya yangu yakamira sekudai so, ndinoshandawo samaid kuno kumaSuburb. Zvese zvandinowana, zvese zvandinoda ndinozvikwana. Apa I am involved with 4 men. Handizivi kuti ndakatemererwa here mishonga yekudiwa nevarume. Apa one of the guy iye ari kuUK wandiri kudanana naye, apa anondida like hameno, zvekusvika pakutoramba musikana wake atori kuuniversity achingoda inini chete. Saka pandakatanga kushanda pamba apa, boss vangu just gave me attention vachindipa masecret gifts pamabirthday angu until vazonditengera iPhone. So ndakabva ndazobvuma pasina kana nguva. Tainge totoita chigemu chamuhwande tichisangana pabonde. So pane pavakazoita very tight zvikutadza kundikwenya about a month, vakangogarwa bumper namadam boss. Apa ndainge ndava kuida daily. I suspect kuti ipapo I think kuti I was pregnant, but ndakazongonwa mazimishonga anovava. Ndokubva ndatoenda kumazuva kwangu ndichiita kujuja ropa. Ndaiti ndichijuja ropa iri rainge rakaita mazigati eblack, semunhu wekuti ndainge ndatojaidzwa kupiwa lollipop daily. Pandakazoishaya ndakabva ndaita very lonely, ndokubva ndatanga kuhurira murume wamadam boss. That day ndainge ndatumwa kutown namadam boss, saka ndakabva ndatanga kushaya parking. Then umwe guy akabva azondibatsira kupaka motikari, but it was on a very tight spot.
and ndakabva ndazotora manumbers ake, then we spoke. Saka ndiye ainge ondikwenya iyeye. Zvadaro ndakabva ndatanga kutaura nefriend yekazini yangu achingonditi nice pic sezvo ndainge ndava kungobaka nemapictures andainge ndichitora neiphone. Akabva azondinyenga ndokubva ndamubvuma, then pakazouyawo baba ava vari very addicted kwandiri veku-UK. Saka right now handizivi kuti sure ndinoda ani chaizvo. Ndiri kuita bonde navo vose varume ava. Murume waMadam Boss, I respect him. Uyu mufesi weToners anorova mazi extra time zvekuti unosara wava bore. Apa shamwari yecousin ari very handsome. Then wekuchando ndinoita naye bonde pafone. Hameno kuti vanorigona here game racho life. So vari 4 kudai ndinovada vose and I can't even choose. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma azvo veduwe. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi? Inini ndiri murume ane makore 44 ekuberekwa. Yanguwo secret inondinyadzisa kana kuti nditaure nezvayo. Asi please chingovigaiwo chitupa changu uye musazopawo vanhu manumbers angu. So far ndagara nevakadzi vanokwana ivo kuita 10, asi pahu10 hwavo vandakaroora vainge vari 3. Ndakazosvikawo pakuneta nekubvisira vakadzi ava pfuma nekuti ndakaona kuti zvinoita sekunge zvakangofanana izvi. Pavakadzi vose vari 10 kudaro, 1 ndiye akangoita pamuviri, then akati aita nhumbu kudaro pazvakazozivikanwa nevehukama ndokubva azofa. Zvakaitika ipapo zvakanetsa kana madoctors because mimba yacho yakazoti yava kuma5 months zvikanzi mwana ainge ava kunze kwechibereko. Then kuti anga achizoendeswa kutheatre pakabva pazoita a delay ndokubva azofa on her way going to the theatre. Kana ndichifamba zvinonzi ndakagadzirwa namukoma vangu avo vainge vaine mabhazi akamboita mukurumbira. Mukoma pavaiva vachiri vapenyu mabhazi avo akamboita maaccidents zvisingaiti kuma 1997. Then vakabva vanotora chikwambo chekuzvichengetedza mubusiness vakabva vazoisa zita rangu hanzi mune imwe nhenga kuMozambique. Saka zvinonzi zita rangu iro zita rangu riri muhari uye ndakadeketerwa kuti ndinge ndichizova nespiritual wife. Saka spiritual wife iyi inoti paya mukomanashi kana ndiine mukadzi wandinenge ndava kufambidzana naye ndinobva ndatanga kuzviitira weight, kuitira weight mumachira. Worst of all, kana tikangotanga kugara tose nemukadzi uya wandinenge ndava kufambidzana naye ndinokwanisa kutoita sekunge ndichawodza mubhedha. So vakadzi vanomboshingirira because mumhuri mari hayo irimo, asi munhu anozoona kuti zviri nani kungosevha upenyu hwake because vakadzi vose vanozondiramba vanenge vava kuti vanorota mukadzi wekuMozambique anenge achipopota achiti ibva pamurume wangu wandakapedzisira kugara naye. Mukadzi uyu taitomuka hembe dzake dzose dzinenge dzakazadzwa mutabhu, I mean like dzose. Saka mukadzi anobva atoona kutoti kuenda zvake zvinenge zviri nani. Kana ndikangorambuka chete ndinobva ndatoregedza kuita weight mumagumbezi. Ndakatsikirirwa hama dzangu ukuwo. Kana ndikati kuhama dzangu fambaiwo neni, vanobva vati tinonamata. Ndikati ngatinamatei pamwe chete. Vamwe vose vanobva vati aiwa kwedu kumba kutsvene, uyo anenge aine zvivi iye ngaanamate. Saka ndakatombombeya ndikatomboenda kune vamwe prophet, but ndakati ndichibva ikoko ndakashaudwa zvikanzi wava kuita zvemafake pastors uchadyirwa mari. Uye pakapedzisira kuita accident mabhazi amukoma vakabva vazoya kumusha vakabva vazonditora vakabva vazoenda neni painge paitikira accident pacho. Uye zvekare pane chimwe chuma chavakangonditi bata chuma ichi sezviya zvuma zvinoshandiswa nemamuslim. Then takazoti tava kudzokera kumba kwavo vakabva vanditi ndipe chuma changu, ndikabva ndazovapa chuma chiya. Kubva ipapo kusvika vachizofa mabhazi avo haana kana kuzomboita accident again. Saka ndiri kudawo help yenyu vedare. Ndinodawo kufa ndazosiyawo mwana pasi pano pezuva, ndicho chichemo changu. Asi pavakadzi
vose avo vandagara navo pane umwe uyo aiti kana akarara aibva atanga kuvhumuka, unoda mwana wei iwewe, unoda mwana wei iwewe, nekuda kwekuti mabhora ako takamasiya kuMozambique. Mukadzi uyu akazouya ndokubva azotorwa nasisi vake. Shure mekunge arota mukadzi uya ainge ati kwandiri, muka tinge tichinamata. But after some days ndakadzoka kumba ndikabva ndaona kuti munhu ainge atooma shaya, ainge ari paralyzed zvekuti muromo wake wainge waenda paside. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma Nashi, kandaiwo nyaya yangu. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2011. Ndainge ndichiri kugara nelate husband yangu muGlenora. Pamba apo patainge tichigara pakabva pazouya imwe couple yainge iri couple yevanhu vainge vachidanana chaizvo. We became friends necouple iya until vazotiudza madhiri avo ainge achivararamisa, because murume wacho iye ainge achiita zvekutengesa nyanga dzezvipembere. Zvadaro murume wangu akabva azotangawo kufamba naye murume uyu, asi pane pamwe apo paakazoenda ega murume uyu kunyanga, ndokubva azosiya murume wangu. Paakadzoka ndokubva vatotenga motikari. Pasina kana nguva vanhu vaya vava kutogara kumadheudheu. Zvakabva zvatibaya moyo, ndokubva tazoenda kune imwe n'anga iyi yainge ichigara kuHighfields. Ndokubva tazopiwa chidende chatakanzi tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunocherera pamba painge pava kugara mafriends edu awa. So nemurume wangu takazowana mukana. This was after mafriends edu ati kwatiri iwo vainge vachida kuti tinge tichimbosara takavachengetera pamba. Ndokubva tazomuka usiku, ndokubva tazocherera chidende chiya. Takati tasarudza pekuti tinge tichicherera chidende ichi, takasarudza imwe flower bed, ndokubva tazochicherera muflower bed imomo. So murume wacho akabva azoita accident almost a year later. Then mukadzi wacho akabva azoita cancer, ndokubva azofa about 3 years later. Murume wangu akazofa mainge muri mugore ra2019. Ipapo tainge taita mari, uye tichita mari kudaro tainge tava kushandisa mweya yavo, because dende riya takabva tazonorifukunura. But now murume wangu ndinoona chipoko chake achiti kwandiri, kwaari ikoko haasisina zororo kunyika yevafi. Kwaari hanzi anotorarama nekupota achihwanda mumwena, nekuti anenge achivhimiwa nemafriends edu awa atakachekeresa, awa atakaita zvikwambo zvedu. Manje ndaida kurasa chidende ichi. Manje chidende ichi chava kuti kana ukadaro ukangoda kundirasa ndinobva ndakuuraya. Pari zvino mhepo dzevafi yemurume uyo ainge ari friend yedu, ndakabva ndazomugadza mweya wake. Ndakagadza mweya wake pamwana wemuroora wangu, then mukadzi ndikabva ndazoisa pamwana welittle sister yangu. Ndikabva ndazoti kwaari, ndakupa murume uyu ndewako. Then mweya wemurume wake ndikabva ndati ndakupa mukadzi, ndichibvira mwana webrother yangu, weya musikana uyo wandakati ndakupa mukadzi ari form 4 right now. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini murume wangu iye ndi truck driver, saka nemurume wangu takabva tazoudzana kuti it is far much better, like sezvo tisingadi kuti chirwere chinge chichipinda mumba. Iye akabva azonditi, I know kuti sometimes you miss me my wife, how about ndikaenda newe
kune imwe shop ndainge ndisingatombozivi kutoti kutori nemashopu akadaro. Akazoti adzoka kumba kulive ndokubva azoenda neni kune imwe shop. Takati taenda kuya akabva azonditi chisarudza zvimatoi zvaunoda. Saka I was really shy. Saka murume wangu akabva azondisarudzira kamwe katoi kakaita kasikarudzi kemunhurume. Akabva ati good size. Saka iye achisarudza katoi kaya kainge kari kadiki pane sikarudzi yake. Ndokubva ndati it is okay. Saka iye aita kandibvunza kuti washandisa here, then nekunyarawo, but ndakazojairirawo kutoti ndaitomudza kutoti ndatoshandisa ende nditori ball. Saka iyewo kwaari ainge achingondiudza kungoti anongopota achizvibatsirawo achingondifunga. So mukoma zvakazoitika ndezvekuti iyi ndo secret yangu yandiinayo, murume wangu hatozvizivi. Ndakabva ndazogugula paya ndikabva ndazoitsvaka shopu iyaya, ndobva ndazoenda ndiri ndoga kushopu kuya. Ndakati ndaenda kushopu kuya ndo pandakabva ndazoselekta rimwe zisikarudzi. Mukoma zisikarudzi zitoi racho randakazotenga ipapo, kana kuri kunzi murume wangu akazosangana naro, I think kuti munhu anokwanisa kufenta. Saka zisikarudzi iri randakazosarudza, I think it is almost twice the size yesikarudzi yake. Ende ndinotonzwa kutoti iro manje ndo rava kutondifaira kutodarika murume wangu. Ipapapa it is just that akazongoya kumba asina kundiudza, zvekutoti akatongosvika nditongori low mumamoods achindibvunza kuti ko indava, but chikonzero as to why ndainge ndingori low mumamood because ndainge ndatoswera muswero wese wezuva ndichingorifunga zitoi rangu iri, but munhu kwava kuuya. Saka murume wangu iye I am no longer satisfied. Kunyangwe zvikanzi anenge arara neni zvinenge, but ndava kunzwa sekunge asingakwanisi kusvika kuya kwacho uko kwandinozvisvitsa kana ndichishandisa sikarudzi iyi. So right now ndava kutya kuti the more that I enjoy zvinhu iri, hapasiripo here pekuti ndinobva ndazozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka murume anenge aine zisaizi rakafanana nezitoi iroro. Kunyange mukariona ndikakutumidzirai picture yaro zvinhu iri, munokwanisa kutofenda because rakaita kukura. Uye ndinodawo kubvunza kubva kune vedare renyu, hakunawo here vamwe vakadzi vakamboshandisawo zvinhu rakaenzana nezvinhu iri randinaro? Uye kana variko zvinhu izvi zvandiri kuita hazvina here mamwe maafter effects, so that kana kuri kunzi ndinge ndichingoshandisa kadiki kacho kandakatengerwa nemurume ndingoshandisa hangu ikako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi takazviita zvinhu izvi nekuda kwekuti takazviudza kuti hatidi kuti tinge tichizopinza chirwere mumba. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section yo.